Dambudziko ranetsa mukati memhuri menyu, dambudziko rasunga upenyu rakamira sei? Dambudziko rasunga upenyu hwangu ndokuti inini ndakaromba. Eh? Dambudziko rapinda mumhuri ndakaromba basa zvakaitika. Mirai, mirai, mirai. Zamhanyi. Dambudziko rikunetse makaromba. Vana nokufa. Mirai. Yatipindurane. Dambudziko rikukunetsa nderekuti makaromba. Hongu. Makaromba sei? Ndakaromba ndida mari. Chida kundiite upfumi. Zvakupi? Ndakarombera kuChipinge. Eh, taurai handi kubva pekutanga kwamakaenda kuChipinge, zvamakaswoita, pamakadzoka nemari yamakaita. Tanyatsokupai mukana wokureurura mazuva anhasi. Zvandakanoita ndakanoromba ndobva ndadzoka. Akakuudzai kuti kuChipinge ndokune munhu anoita izvi ndiani? Ishamwari yangu ndaitamba nayo kumapurasi kwandaigara. Eh. But aienda akuona iye. Makaona chii chakaibva mati zvinoita? Takanonzi takasvika isusu tichapinda musango. Maenda kuChipinge? Eh, eh, makaenda neshamwari yenyu? Eh, eh. Nemunhu akatibatsira vanhu. Eh. Zvakanzi chamunenge maona imi. Makasvika mukati muri kuda chii kun'anga? Takatida mushonga. We? Wekuita mari. Eh. Zvakanzi naiye mushonga kupai mari ndokukwanisa kukupai. Asi ndoda munhu ane ushingi. Ini pandati hongu ushingi ndinawo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Sekuru makadii? Alhamdulillah mukoma Robert ndinosimba chaizvo. Ndiri right ndikuona nayo flu. Ah, iyi flu zvakaitika mukoma Robi ini asina flu. Eh. Saka ndaona kuti ndane nguva yakareba. Pane mushonga umwe unonzi bwazi watinoshandisa munomu. So mushonga uyu wabwazi Eh, ndakutora nguva yakareba ndobva ndataura nemwe bhururu wangu ndikati ah inini ndikamwa kokokora ndiri kuzarirwa ndiri kuchema ndinga kuti kutanokiya ndikati ah iwe wakati maasidzi ayo ti mushonga wakachera kare zvikanzi ndakachera ndikatobhanya nawo eh. saka andipa mukoma Robert ndakabvisa maasidzi eh. chest yese iyi kumurwadza Nekurutsa kwacho kwataita manje takabudisa nemhuno dzese kubuda kwe haa basi yacho yanga sina kuita mbira mushe saka ndikuona kuti maybe eh, ndokuvhurika kwemhuno ehe Okay. Eh. Handiti ka. Aya, tinotenda. Ndikuona tine muzukuru makambopinda naye mudare here tinzwe kuti zvakadii. Eh, uyu muzukuru asvikawo nhasi Eh. hatisati tapinda naye mudare asi dambudziko lake nderekuti asvika ndobva ataurira sekuru Mhofu kuti ah inini ndatambura eh, matambure andaita ndandichikumbira kuti ndibatsirike asi mari handina kati aiwa no hazvina kuipa nhasi izuva rekuti mukoma Robert anogona kungosvika saka kana iwe une matambudziko ako ari kukuzuza kana kuti akukunetsa eh, uya sekuru anokubatsira ndikati alhamdulillah totangira ipapo saka ndokuuya kwaita muzukuru ari muno mudare Handiti ka. Eh. Aiwa, pakanaka. Eh, baba makadii? Makadii sekuru? Ndiripo inini. Zita ndiani? Anonzi Victor Tani. Victor Tani. Tani. Mabva kupi vaTani? Ndabva kwandabva kuRuwa. Kuruwa. Kumusha ndekupi? Kumusha kuDarwin. KuDarwin. Handiti. Eh, dambudziko ranetsa mukati memhuri menyu. Dambudziko rasunga upenyu. Rakamira sei? Dambudziko rasunga upenyu hwangu ndokuti inini ndakaromba. Eh? Dambudziko rapinda mumhuri ndakaromba basa zvakaitika. Mirai, mirai, mirai. Zamhanyi. Dambudziko rikunetse makaromba. Vana kurwara nokufa. Mirai. Yatipindurane. Dambudziko rikukunetsa nderekuti makaromba. Hongu. Makaromba sei? Ndakaromba ndida mari. Chida kundiite upfumi. Zvakupi? Ndakarombera kuChipinge. Eh, taurai handi kubva pekutanga kwamakaenda kuChipinge zvamakaswoita pamakadzoka nemari yamakaita. Tanyatsokupai mukana wokureurura mazuva anhasi. Zvandakanoita ndakanoromba ndobva ndadzoka. Akakuudzai kuti kuChipinge ndokune munhu anoita izvi ndiani? Ishamwari yangu ndaitamba nayo kumapurasi kwandaigara. Eh. But aienda akuona iye. Makaona chii chakaibva mati zvinoita? Takanonzi takasvika isusu tichapinda musango. Maenda kuChipinge? Eh, eh, makaenda neshamwari yenyu? Eh, eh. Nemunhu akatibatsira vanhu. Eh. Zvakanzi chamunenge maona imi. Makasvika mukati muri kuda chii? Kun'anga iyi. Takatida mushonga We. wekuita mari. Zvakanzi naiye mushonga wekupai mari ndokwanisa kukupai. Asi ndoda munhu ane ushingi. Ini pandati hongu ushingi ndinawo. Ndobva zvacho chaunenge wasangana nacho unongochibata uye nacho. Makanzi endai musango. Eh. Asi wanga uri usiku. Saka chaunenge wasangana nacho chibate uye nacho. Saka nekufamba kwandakanoita ndakasangana nenyoka. Makaenda neshamwari yenyu? Neshamwari yangu. Ndakasangana nenyoka. Ndobva ndaibata. Ndobva ndaenda nayo. Yanga yakakura sei? Yanga yakakura, yanga iri hombe yakadai. Ndobva anoti ndasvika nayo, ndobva ndauya nayo. Shamwari yenyu akabata chii? Shamwari yangu akabata, akabata chii? Akabata, akabata chii? Akabata nhingi. Wala shamwari yenyu hazvina basa, handi. Ndobva maenda nenyoka yenyu? Maenda nenyoka iyaya. Pandakasvika nenyoka iyaya, ndakasvika kunosarenda, takatopinda mumba zvakanzi ndipe. Pandakanovatambidza, yanga wava midzi. Wanga wava mudzi? Saka midzi uno wanikanzi midzi uno unosa pakanaka, unogara muchikwama kana kuti uisa sei, unovharira mukambiya kana ndakapiwa kemuti. Sadza ituma tavharira imomo nebuti raigara imomo neimwe mari yana ndakapiwa yakaboka so dzekudhara dzedze. Mari yacho iripo kumba uko. Ndakatoichengeta. Hazvadaro manje zvakazotanga kuti ndakatanga mukadzi wekutanga. Makabva kupurazi? Ndiri kupurazi. Zvinhu zvenyu? Zvinhu zvangu ndinazvo zvese. Pamapiwa daro mhiko yamakanzi musaite ndii? Mhiko yandakapiwa ndikunzi inini pese panoitwa mariro panofiwa usaendi. Shuwa ndanga ndisingatoendi. Ndatozoenda munhu atowigwa. Munobata maoko. Zvadaro ndagara ndagara ndagara. Mukadzi wangu wechikutanga tanga ndaigara naye. Ini ndanga ndiri kubasa asi ndakatongonyumwa. Kubva aita sei? Mino kuti akabata sei zvinhu zvangu zviya zviya. Asi ndakatonzwa kuti haana kukuwa pane zvatoitika pazvinhu izvi. Ndinobva ndadzoka kumba kuya kuya. Ndakasika kubva handazoshanda kuti ndakabva ndakwira kombi ndadzoka ndanga ndakugara kuChitungwiza. Ndabva ndanodzoka. Handina kumubvunza ndata sei. But hana yangu yaingorwa ndimubvunze nezvaindiomera kuti ndimubvunze. Chatanga ndechekuti manje wakatanga mwana wekutanga angorwara. Haana kurwara nguva yakareba angoita mwedzi nehafu ndobva ashaya. Mukadzi wamhino kuti aifambawo aienda kumaposta aienda kupi ana asingazivi. But panga pane kamwe kamusana kati asisanga kaite manje madhesi aya. Kwabva tati gare gare futi ndobva kwashaya munhu. Ashaya kuChitungwiza hospital. Zvadaro ini ndagara paya paya. Ndatoona kuti zvinhu zvaayamawana kuti ndizvitaure inini handichazvi. Asi kuhama dzangu hakusina mufaro, hatichanzwanani futi. Hameno kuti wakazvionawo sei, wakazvinzwawo sei, hazvo handichaziva. Ndobva ndangoti, saka iyi nyaya iyi inopera sei? Ndofunga umwe wangu akafamba akazvibata kuti andiudze nani andiudze. Asi akanonoudza chi hama dzangu nehama dzake. Asi munzeve mangu ndaizozviziva kuti ibasa ndakazviita. But kuti ndivaudze hama dzangu ndaira. Kana vakati ngatifambe taigona kuenda tese. Ndango ndapinda musango ndaibva ndatiza ndadzoka. Ndomboita 3 days 4 days singauye kumba kuenda kutombogara kushamwari dzangu. Ndakatomboita mari ndatenga HB 11 Sun madhezi acho. Saka mota iyoyo ndopapatanga zvinoita munyonga nyonga mota iyoyo haina kubva yazofamba futi. Yabva yangoti zi dhezi. Nanhasi bhodhi racho ririko. Rangogara yasakara pasina ranguva dei. Ndakati, ndabva ndarora futi mukadzi wechituva ndinaye pari zvino zve. Uyo akaenda. Uyo akatoenda. Ndatora mumwe wechituva. Paakaenda akasiya chii? Akatotsva zvona zvinhu zvako. Ndakamuti, zvinhu zvangu zvipi? Mafungidziro ako nezvaunofunga nepfungwa dzako iwe. Ndinobva ndato- Saka pamaitiza, musati maroora wechitupa, pamaitiza, hama dzaiti chii? Hama? Vaitoti iwe ndiwe muroyi. Nokuti bamunini vangu vakazoshaya futi vasina kurwara. But ndaitoziziva zvese izvozvo. Ndini? Ndaitozviziva. But kuti ndivatsanangurire, zvanga zvisingatoiti. Ndobva ndati manje ndoita sei? Ndatora mumwe mukadzi. Uyu hapana chandakamudza, hapana chaaiziva. Kana nhasi hapana chaari kuziva. Pachiri kuitika manje, iko zvinozvi tine mwana atokura so, ari serious kumba uko. Haasi kana kutaura kana kufamba. Kutya chakunetsa futi. Akura zvakaita sei? Atokura atodai. Makore mangani? Atongoti ane 10. 10. Haataure haaiti. Haasi kutaura, haakutaura kwacho ndizvozvo. But ari kurwara. Pandipona kuti ah zvandakaona ona sekuru pashona kuti paega inini ndinobatsirwa. Ndizvipupurire ndega kuti hongu zvinhu ndakazviita. Ko imimi hamuna zodzokera kun'anga iyo kunoti Kun'anga ndakanodzokera. Bva ndanoudzwa kuti iwe wakakasa pakati pakati. Zvakanzi mandavati sekuru saka ndoita sei? Zvakanzi chiuya nemari titangire panyowani. Ine mari yacho handisisina futi. Ndabva ndaudzwa kuti iwewe zvawakabata saka ndakati inini chinhu chacho chaichi handichachioni. Asi kuti kana ndakarara inini chinogona kutaura nacho chinogona nguva ndichitaura nacho ndega tikatitochinzwanana. Chitaura kuti inini makandikanganisira ndakuda mari yekuri kwandidzoke chi nemari yacho handichisina. Mukoma, makadzokera kun'anga ikazi kuti makakanganisa zvinhu zvangu. Hanzi makakanganisa chii nechii? Zvanzi iwewe nezvandakakuti ndakakuti 1 zvasvika kumariro. 2 zvinhu zvako tratrangu zvikwire mutrunk zvigare imomo. Asi iwewe wakavarairwa waona kuti mari yawanda wakudya wakufarisa kuenda kumari wandakaza usapinde panhamo. Plus ndakanzi futi kana uchigeza usageze wakatarisa kutarisa kumapachi kumadokera. Saka ini ndakazogeza futi chii ndakatarisa ndakufarisa nenyaya yemari yayo. Mari maiita sei? Mari yakada yangu kana yawe pasitombeta ndaiziva nguva dzangu dzokuitora. Plus anga ndi pamwe dumwa ndandegara naro kunango nokuti nyangwe pane zvinhu zvazviri kutoitika raifuta ndobva kune zviri kutoitika ndainyuma ndobva ndatonge ndakana kubuda panzvimbo ndakana ndakaenda. Saka mari yamutomboti maona iri pasibhedha yavakatombotora makaverenga yanga iri mari? Pakutanga tanga ndakatora 2000. 2000. Zvanzi pamari yawatanga kuuya nayo unoikanda yoenda. Iyo iyo potanga ndakaita mhiko yechokwadi ndakanoikanda. 2000 iyo? Yese. Kuikanda pai? Mumvura. Anhu mvura inoerera. Maanokanda kupi? Ndakainokandira muna Unyani. Ndaigara kuChitungwiza kuSanimirisa. Bva ndanoikanda. Ndobva yaita sei? Ndobva yaenda. Yemangwana iyo waita kwakatouya mari. Yakatowanda. Ndakatotora mari iye ndikatotengawo, ndakatotengawo zvinhu zvakaita, ndakatonovakisawo musha. Ndakausa stand kumusha. Hazvina kuzvitoendeka. But doro chirongwa zvarandinoda. Aibva ipapo hameno chii chakazongondipawo mhepo dzadzakabva nekupi. Ndabva ndakanganisa mhiko iyaya nokuti mari yanga yawanda. Asi ndakatanga kuzoona kuti zvinhu zve zvachinja. Ndaizviona zvangu but ndaingoti ha pamwe nguva iya isati yakwana kuti idzoke mari iyi. Sikazivi kuti ndatouraya chi upenyu hwangu nevanhu. Handakuziva izvozvo mai. Saka pamakaenda kun'anga ikabva yati unofanira kundiripa ndoyakataura kuti zvinhu zvangu zvidzoke yakati chii n'anga? Ikati uya wakamushandisa mari chiuya chi nemari yacho yekundiripa inini. Ndakamuripa inini ndogadzira zvinhu zvako mhiko yako ndoidzotsa painenge iri chapo chapo. Ndakati handichisina. Yaida mari ipapo? Mari yakatouya yakawanda. Mari? Angati 1500. Apa muna kana sei? Nhandi story. Nhandi mari yekuenda nokudzoka. Ko mukadzi paaiona mari upenyu hwenyu huchichinja mupa aiti mari iri kubva kupi? Maenda kubasa ipapo? Ndaenda basa rekubhaisa. Kana ndiri free market kumbedza namo. Inini ndiri chisura ngo ndichitotamba neshamwari dzangu. Mukadzi mama akuziva kuti ndiri free market? Saka iye paakazombouya achiona yanga isiri yangu. Yanga iri shamwari ndamunyepera kuti Wakumbedza namo ikoko? Ndakamunyepera kuti ndiye shamwari ndo yangu. Ndo yangu. Ine musikana webasa. Iwewe ha mari inenge ichiuya iri kumba. Iye akagutsikana nazvo. Saka mapedza mhuri? Mhuri dzapera. Kun'anga varifamba vachikubatai kuti ndimuri kuuraya. Ndakasingatoende ba, ndotoziziva ka kuti ndakati. Andinoda kuti izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita kuti kutaura kuno vari kufamba vari kutofamba vachiudza kuti vari kuudzwa. Saka ini anomusha handiendi izvozvo. Hatitoonana handiendi kumusha ndogara kuno vachigara koko. But handazoisa handisviki. Kana vakafona hatisi kufonerana futi. Hatisi kutaura pafonana papi nepapi. Nenhau iyoyo. Uyu mukadzi makanoroora hamuna kumuudza? Uyu handina, hapana yaari kuziva. Haasi kuziva kuti muri kuno? Kana kuya kwatarora haana kumuudza kuti ndiri kuuya kuno. Ndangomusiya akadaro kumba ikoko. Saka chazokusimudzai chii chanyanya kupushai kuti ndinobatsirwa zvangu ndanetseka nokuti handisi kurara. Zvandikuda zvacho hazvisi kuita, hazvisi kuzoona mushe mushe. Kutorota dzimwe nguva ndichiti ndini ndatofa, ndati zvaita sei, kusvika kuti mandoita sei. Nokuti pane ndakatonzi vanoona kwaona kwari kupera, chadzoka kwauri, chidzoka kwauri, tichipedza toenda kuhama dzako. Manje ndoda zvinhu zvinozvikunda sei, ndakati rega ndimhanye kwasekuru ndibatsirike. Saka makadii kungoenda kuhama dzenyu, munoti hama ngatifambei, nditaka Ndakaona ndakaenda ndiri ndega ndotemwa nedemo. Okay. Sekuru. Yeah. Idare rakapera iri. Tinongoziva kuti baba vanobatsirika, vati havabatsiriki, nekuti muridzi wezvinhu anoda zvinhu zvake, anoda mari yake kuti asunungure baba. Zvinoatirega ndimhanye kuna sekuru achakura mari hapasii. Ko manje inini mukoma Robert, ko ndini ndakamulombesa here? Mari yakauya ndose zvandotaura kuti chi vanhu vaisvaga mushonga. Mari mukoma Robert inoda kusevenza. Mari haingouya. Mari haingouya mukoma Robert usina kusevenza. KuMalawi kwanga kune mushonga unonzi Yowera. Ndoko mushonga wakapiwa mukomana. Yowera ndio inotaura kuti hauziwe chikutakura mari, chiri kuisa mari mumba. Dhoo kavhuriwa kadhoo, mukadzi haafani kubata. Saka uyo akabata mukadzi asina chinsinsi, mukadzi akabata bhegi. Saka isusu manje mukoma Robert, chedu isusu chekuti iye kana achida kununurwa, iye nga apa haasi kuuya kuti ari kupupura kuti sekuru ndakalomba. Chalombewa chacho chiri ku akauya walapo walapo mukoma Robert kuti ndakalomba, kunyepa. Ngauye nemushonga wakalomba. Okay. Vanzwisisa? Ndochi vanhu vazive kuti oh kulomba ichii. Ndokuti akauya iye achingofamba so kuti inini mhuri yapera. Apa mushonga wacho paari kuupupura so ko ukambonyokola mwana wacho kumba uko kachati. Ndokuti uri kurwadziwa nekusalendewa. Handiti? So kana akalomba ngauze kana chiri chibhaketi, kana chiri chipika, kana chiri chibhotoro, ndamushonga kaona wakudya munhu kanga kari kamuti so. Akabata nyoka akanopereka akaudzwa kamuti aka. So kamuti ikako kadzokera paye pakakasanduka usiku paye. Ende apa anyepa kuti ndanga chifamba musango. Ngataure pachena kuti ndanga ndiri kumakuwa. Ndokulomba ikoko. Ndoko akaenda kunolomba because chinhu chaakasangana nacho chakabuka kubva mumakuwa. So munhu akaona kumakuwa ikoko, munhu akabuka paguwa nokuti iye anga ane mushonga wekumutsa munhu akafa. So mushonga iwoyo ndo akasanduka pamunhu akari paguwa wakafesana nawo. Iye akabva pakudyiswa porridge lokuti munhu uri kunosangana naye ukabate kana iri bedi kana chiri chii, iye akanosangana nenyoka. Nyoka paakainoibata so akazoti ndabata nyoka. Achisvika kumba akaona kari kamunhu kari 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 kamuti. So iye ngataura kuti ndakanolomba kumakuwa. Iyo ka iyo baba. Chokwadi ndakanolomba kumakuwa. Saka inini manje ndinozoti handinyanyoda kupedzerwa nguva. Handidi kupedzerwa nguva. Because imimi ndimuda kubatsirwa, handiti? Saka imi makaenda kumakuwa, monditi makaenda musango. Sekuru vazoti aiwa muri kunyepa. Saka tiri kuitei panapa sekuru? Tanga tiri kumakuwa zvechokwadi. Saka Ndoma ndakanosvika zvaka chawasangana nacho ichocho. Ichobata. Saka ndakaona nyoka ichitouya. Bva ndangosvika mandatoibata. Ndabva ndatakura. Kumakuva iko? Ndabva ndakudzoka kwandabva ndadzoka kwandiri kuya kuti ndidzoke kwandandiri kuya. Ndichisvika ndakasvika wamidzi. Ndichingwa tamidzi akaita midzi. Vandamene vaita zvakandiitira vabva vandidzorera futi inini. Zvandozvo zvinhu zvako izvi. Saka sekuru vari kuti mimi mangouya mushonga wacho Ndinogona kuuya nawo. Unotaurika? Zvakuda sekuru vatondipe ndotakura sekuya nawo kwacho. Iye nezve uri kumboita sei mushonga? Mushonga uyu? Makautarisa uri kumba. Ndakautarisa so. Ndinogona kusanduka kuita ndinogona kuna iri nyoka pandakarara ndobva mona ichitotiza futi. Mumba imo? Takatarisana so asi tiri tichitaurirana tichibvunzana but rimwe mashoko inogona kutadza kuipindura. Nokuti akapiwa kamuti mukomana. Kamuti aka abva asanduka nyoka. Handiti? Ndakabata. Kafa mumakuwa. So nyoka iyeyi kuti mari iuye handiti akanzi usaone chitunha. So munhu afa mumusha make mumhuri make munhu iyeyo ndiye ari kumutsvagira mari ka. Saka iye ndiye akauraya munhu. And lucky. Dai akafa mukadzi wake haa dai mari ikabanga isina kuivhiringika. But apa manje so munhu akafa nguva yacho asina kuenda kumakuwa. Chizimba pachiblanda amati chizimba. Chizimba chake chitunha kuti haafani kuonana nechitunha. Saka uyu anoziva nyaya dzake. Mukoma Robert. Kana uri mupika amanje so akuye kamuti nokuti mushonga wacho mukuru. Akuuye kamuti. Paanotouya nawo kuno. Eh, auye kamuti. Panouya nei? Chinhu chacho akuchiziva ndiye murisi. Chii chiri kumba? Nyoka. Kumba kune nyoka kuti rawa. Nyoka ndiyandotoona nemwe ndakara nditowe asi ndada kuzotsva kwaita handisi kuiona. Okay. Saka rufu rwamakaita nderwa ndorwa nderwe vana venyu nderwa ani rwakataura kuti. Ndakazoita ndire mwana manje chiti apo mwana wangu ndipo pandakakangasa miro. Amene kuti baba achatadza kusvika parufu remwana wavo. Ndaana kubvunza n'anga kuti ko saka mari mandipa ko akafa ari mwana wangu ndoita sei? Ipapa handakubvunza. Saka mari ikauya pasi apa apa pasi pemubhedha maisa maisa maitora maitora nguva yepasi pemubhedha. Ndaigona kutora makuseseni zuva rabuda. Ndozvamanzi munofanira kuita. Mukadzi akarara. Samutoti apa pese maitora pamukadzi hapana kana paakaboona kuti murume atora mari pasi pemubhedha. Imba dzacho dzakasiyana. Pane imba yanga isingararwe yandaikiya. Saka imi mukadzi kana muchikiya imba imi anenge achiti mdii? Aingoti ndaimuti ndiye vainzi kana vachinge vauya. Ndaitotsvaira ndega ndasingabvumbi kuti atsvaire iye. Chisisi. Eish. Saka kana muri kumba nyoka yenu yaichii? Inongomisa inomira kudai. Ichitaura zvanenge itaura pane itozvinzwa kuti ndipindure manje enda kurwa neyana ndakutya ndakutya. Inenge ichichipa inenge ichitaura yakamira zvakasunza. Inenge itaura kuti inini chindipai mari dzangu ndidzoke. Okay. Inini handina kana sendi ndoidzora nei. Handina kana sendi. Ndinongotambura ndatova tsuro. Kana tsuro yangu kana yemubhaibheri yemubhuku kutovhura nayo pamba. Saka ndizvotondishungurudza handichaziva zvekutoita. Yobva yangodisappear yobva yaenda. Mukarara yobva yauya futi. Kuti iyo nganga chakatema anoda mushonga atemera nyora idzi. Nedzimwe dziri apa. Iyo nyora iri pamhanza yenyora yekuromba. Ende ndakatemera ikoko. Ndiri pachest. Hati ndedzenyora. Ndidzanzi dzekusimbisa inini nekuti ndiite mari yacho. Ndozvandakaudzwa. Panguva yenyu makambofara nemari? Aiwa ndakafara ndichitofamba nemota yangu HB 11 Star. Ndichitova murungu. Tisingapinde mumabhawa emangama tichitoda anotiura yacho. Nana Tembera taitosvika nemota tichitomwa doro kweso mafoto. Tichitomwa tichitosiya mabhawa ekuchitongesa. Ndinomira kwarara. Tichitopinda mulist mese mwene. Imi paka makafirwa nevana vaviri sokutaura kwamaita. Aiwa, i3. 3? Wekurwara nechifo. Saka zvamakamboita ndezvipi sababa? Makazvitsvaga makazviona kana kuti maitozviziva kutoti nenyoka yenyu maitaura zvaitofamba sei? Nenyoka yangu taitonzwanana. But asingazoziva kuti ichasvika pakutena zvinhu zvizouraya vanhu izvi. Asingatozive manje ipapo. But payakaoneka kutanga haina kuudza here kuti Haina. Haina. Yanga irizi. Wechipiri. Haina. But one afa. Pechi3 mukadzi mukuru pandakazoziva. Ndopainga kutanga kupindwa. Ndatasanzwanana. Nenyoka yacho? Yanga yakuti chii pa? Dzimwe nguva ingona yakangoita hasha yakangotsamwa. Nokuti ichi ndaizochinja kunge ifara. Zvokuti nepandaiva ndaigona kutora vana upfu. Ndinoisa pasi pamupete ipapo. Ndoona dzimwe nguva pasisina. Ndaitopinda ndega. Saka ini ndakaita problem yekuzosiya kuti makii ndakangana. Saka ini ndofamba akafunga kuti ndoda kuona kuti munei mumba imo mumandonzi noise. Ndopazvakatangira zvinhu zvese. Saka izvozvo makaisa upfu iri kudya? Haichatobvume zvese izvozvo. Yakubvuma chii? Hamene kuti urarama nei handichazive. Munodi kubvunza painouya? Ndakaibvunza haisi kudaira, hatisi kunzwanana. Haisi kudaira. Imimi Yakakutaurirai kwamuri imi hamupindure mune muchitya. Imi mukataura naye haikupindurewo. Eh, kuti chi ndakakutadzirei taura kati igadzisa tega tiwirirane. Haisi kuda zvese izvo. Iri serious. Nokuti ida kundouraya vanhu chete. Vatsvage chirombo. Iyo kasekuru tadzoka futi kwa. Vanhu vanoti ikati kumadhirama. Ipapo kunyepa here baba? Handisi kunyepa. Zveshuwa shuwa. Zvamwari chaizvo. Totambura nazvo izvozvo. Zvekuti tikatoshedza kana hama yenyu kana mukadzi wenyu kutanga anogona kutaura kuti baba ndaivabata. Ya, sokutanga ndifunga anobvuma. Asi uyu mudiki uyu anoziziva nokuti anotoziziva zvekuti ndakafirwa nevanhu. Kuti wakafirwa nevanhu? Eh, ndakatomuudza kuti apa vaingorwarawo zvavo. Hapana azozomudza zvinhu zvese andakumudza. Asi zviri kutaura anotoziziva. Anozviziva. Saka asi dzimwe hama dzenyu takadzishedza dzototaura kuti murume uyu hatiri kumuona akaromba. Hongu. Anotouya anoti auya hatiri kumuona. But handizoti ndowatanga sei kuti uye nawo. Hatowatanga isu. Sekuru. Yeah. Mukuru wenyu iyi yandiremere. Aiwa, iyi haina kurema nokuti ine hama. Isusu iye ndiye apupura kuti ndakaromba. Inini handina kumubata. Dai ndatataura kuti baba vakaromba, haisina sekuru chapa. Iye ndiye akaromba. Saka inini ndiri kuti very good wakaromba. Zvawakaromba iwe budisa chinhu chakuti ndichione ndava ukangoenda netirauzi chete chete hausati waromba. Ari kuti ka chinoika nacho sei? Aiwa, zviseketeze tomupa hoko. Alright. Ehe. Mushonga tichatora mushonga kumupa. Uyo mushonga wakapiwa ndewekuti chinhu chake chiite zvachinoda. Isusu tiri kuti ngauye, iye ndiye ari kuziva kumuchikwama maichengeta chinhu chake. Ndopati kuti isusu ngauye nechinhu chake. Kupi? Isu tiri kumupa mushonga kuti chinhu chake chikasvika ngachindizorore. Wouya nacho sekuru zvinhu zvangu izvi. Mushonga kazhinji mukoma Rombe. Ndakabaudza vanhu haungosanduka kunge muriwo kana kungoti afange kadhirama so. Mushonga akauisa apa tese tichaziva kuti haa baba kumira mushe. Alhamdulillah. Nokuti unenge watonodzwa. Handiti wouya ugadzikwa apa uyu ndo mushonga wangu uyu. Hainini sekuru handichauda mushonga. Ngatitakure tonesa kunze kweyadhuku. Tichanoshanda nguva yakati. Alhamdulillah. Toza zvinopera chete. Hapana chisingaperi. So isu tokopa 3 days 4 days ngauye nemushonga wake. Handiti ngauye nemushonga wake panapa aleulule mushonga wake tiuone. Toziva kuti uku ndokunozi kuromba. Chenjerai. Musi wacho anozotipa nhamba dzehama dzavo todzifonera futi. Alright. Kuti hama yenyu tinayo panapa. Ndizvozvo. Pane here zviri kuitika kumusha kwenyu muri kufamba here muchimubata votaurawo kuti ndichokwadi kana kuti Ehe. Aiwa hazvina kuipa. Anongoti tokoti tipe nhamba yekuti vafone nhai tiri kuno kwasekuru tina hama yenyu anonzi ndiki ndiki munomuziva here munomuziva sei pano patiri pan'anga. Aiwa izvo hazvina kuipa because kuromba kwakaipira kuti mukuona ava vari kuchema nehama yavo yakaromba. Yachemedza mwana, yashandisa mwana. Saka uyu ndiye mumwe wavo vanhu vaive vakaromba vaya. Aya ndazwa ina chikubvunza kuti dambudziko rakunetsa iri handakaromba. Handakaromba. Kutonge zvitori nyore. Ehe, saka ipapa hazvinyore because kana zvakubata mushe mushe. Unotongona kuti kutaura. Vanokutema vanhu nedemo. Ehe. Ukaona munhu asvika pakadai paipa. Kwemimi nyoka inenge kukuuraya ikasvika. Ndakutokumbirawo kuti ndakakanganisa zvangu pandakuda kurarama zvangu. Aiwa ka, but ona imimi handiti pamakaenda kunotoromba makanzi mune chivindi mukati ndinacho. Handiti ende munacho zvechokwadi. Kwete rikachingoita chivindi nyoka yenyu ikuuraya. Ingoiudzai kuti shamwari takatamba zvakakwana chindiuraya. Makauraya baba mudini? Makauraya vanhu vatatu. Ndikutopatya manje ipapo. Mukutya chii? Kutaura ndati inotondiuraya zvesho. Ehe, ndoda kuti ngaikokuuraya kana hama iperi. Ndakutokumbirawo ndiwo nditowo zvimwe zvinhu ndichene hangu muviri wangu ndakatadza hongu ndada kuti ndichene hangu ndingosiyana nazvo zvandakaita izvozvo. Ko makauraya woti vana venyu tomboti ikuya makadya mazai. Ko hama? Vanongondiregererawo semunhu akatadza. Muzoregerana nehama idzi. Isa takakuregererei. Correct. Muzore kana muchikumbirana kana dai zvaitobvira ka hama dzacho dai dzaitozombouya ka musati mauya nenyoka yacho muziva kuti vanokuti nyoka yokuuraya here kana kuti mubatsiro. Tinoona kuti kana vakati ndaikuurayai havo chikwanisa kutaura naye umboiudza because chamuchararamira chii makafara mari makaita makafara makadya vana venyu chimwe chimwe upenyu hwamuchada ndeuyu Gocha kagocha. Ewe umwe hwamuchada ndeuyu baba. Ah, ndada kuraramawo svika pano mamwe ndachemberewo zvangu. Saka n'anga yacho ichiriko izvozvi? Ah, pane zvasandadzikwa ndiso ndichiriko here? Eh. Handi anenge wasandadzikwa ndiso tichiriko here? Ko shamwari yenyu ari kupiwa makanoromba naye? Ari kujumba. Kujumba? Kumasowa kupurazi. Zvake zviri kuita? Ah, but papo panoona tapesana nezvatakaita handina zuva rikufambira futi takabva tatongosha wabva wapera. Asi zvake zvaitawo? Eh, zvaita. Handichaziva mazuva ano ndasanga zvitsika ikoko. Eh, eh. Asi time yacho maitofonana muchinodya mari? Taitogona kuita mota yake tongoitwa yake pamberi tichienda kwataienda. Kana nanyulidzo taitokuenda kwese. Akakuudzai musataura nezita, akakuudzai kuti kuChipinge kune n'anga inorombesa ndiani? Mumwe mudhara kutudza kuchimalawi so. Akatitaura. Anga ari chigure. Takatopindawo zvigure ikoko. Uma muzvigure? Pamasvika. Kana nhasi ndiri hangu ndechigure. Ndiye akatiudza. Bva taenda. Takatomborasika tasvika. Mas imimi ndiuze muri chigure handiti? Ehe. Makaenda kuna sekuru ava mukavati muruda mari nyaya yakatanga sei yekuti muzosvika pakupiwa adresi yekuenda kuChipinge? Nyaya yakatangira pakuti ndarawo anga ari manager paburaza. Saka kuzvigure anga ari mukuru wezvigure. Saka su tainzwana naye plus kwataishandira aitisa basa rero. Ndati sekuru handikuda kusvika pamura. Ndopa wakatanga tasi kuti tsanangura takagara tatenga zvinodoro zvedu takuti mwana. Tavatengera doro paye. Zvakanzi orai mangwana okay mangwana mozuva pedu tega totaura. Tatoenda ndizvo tatanzwanana. Wabva tonyora madress number tikatofona tisati taenda zvakanzi avo yaya takaenda iri Friday. Takazodzoka Sunday. Zvedu zvakaitika musi weSaturday manheru. Vamaswepinda narenyi. Yapera kaise kuno? Aiwa iyi yapera. Takabira kwe property. Inosumudzika property. Kana sekuru vakakugadzira. Ya sekuru vakagadzira ndosumudza ndonouya nayo. Saka mudzimai muchamudza muchiti chii? Ndokutanga kana kuti ndowamunogara naye? Ngotambura property. Kana vabva pakuno. Ora tozozvona vava pamberi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.